Ngatiitei nzwisiso inotevera. Kodzero dzevanhu ndiyo zita rayo. Saka tichaverenga ndima iyi tichiita semutambo. Saka kuverenga ndima, zvanzi verengai ndima iyi muchiita sechimutambo. Saka ndichazama kuzviita ndega, asi munofanirwa kuzvidzidzirawo imi zvakare. Saka tiri kuona mupurisa, nemakaitaziva kuti mupurisa nekuti akapfeka yunifomu yemapurisa. Kana takambosangana nemapurisa tinoziva kuti ndo mapfekero avo. Tiri kuona nharaunda yevarume pamwe chete nevakadzi. Musi wa12 kurume 2010, Constable Moshiwa vakashanyira rimwe purazi rekumhondorongezi vakaona zvakakodzera kudzidzisa vanhu nezvekodzero dzevanhu sezvo vaidzityora. Varume navakadzi vainge vakaungana pagweshe vaMoshiwa. Saka apa ndivaMoshiwa vari kutaura. Pamusoro ivana baba navana amai, nhasi tauya kuzokurukura nemi nezvekodzero dzevanhu. Vanhu vane kodzero yokurarama. Hazvitenderwi kuuraya munhu, angava mwana ane urema kana munhu akutadzira. Munhu haurayiwi. Ukaponda munhu kana kuuraya kwemhando ipi zvayo, unosungwa nemapurisa woenda kujeri. Mai Chigaba: ko kana munhu andibira ndikamubata ndikamuponda, ndinganzi ndine mhosva here iye andibira? vaMoshiwa: mune mhosva huru chaizvo. Ndati munhu haurayiwi. Kana akubirai, ndiro basa redu isusu mapurisa. Mangarai nyaya tipedzerane nembavha iyi. vaMoyo: maita basa vaMoshiwa. Nekuti jekesera kuti kuuraya hakubvumirwi. Ko, dzimwe kodzero ndedzipi tigodzidza? Nokuti tiri murima guru chaizvo. Tiri murima guru chairo. vaMoshiwa: maita basa. Kana hama yako yarwara, mhanya nayo kuchipatara, anobatsirwa nevakoti navana chiremba. Musarera zvirwere. Mai Muwani: ko kana kereke yedu isingatenderi vanhu kuenda kuchipatara tingadini? vaMoshiwa: munhu wese ane kodzero yokurapwa kuchipatara kana arwara. Chirwere chokurera chingarapwa nezviporofita here? Mukasarapisa munhu akasiya nyemba, mune mhosva huru chaizvo, munosungwa nemapurisa. Vakufa: ini ndazvinzwa zvamataura. Ndichamhanya nemhuri yangu kuchipatara kana pane arwara. Hameno vana kong'ong'o vasingateereri. Ko, ndizodzeka here kodzero? vaMoshiwa: tine kodzero yokudzidza. Kudzidza hakuperi vedwe. Vana vose vanofanira kuendeswa kuchikoro kuti vanodzidza vagova neremangwana rakajeka. Chero vakuru vasina kuwana dzidzo, iko zvino kwava nechikoro chevakuru. Mai Chigaba: regai ndigotononyoresa zita ndiendewo kuchikoro chavakuru. Ndingasarira shure semhapa. vaMoshiwa: tine kodzero dzokutaura zvatinoda takasungunuka. Hapana anofanira kutidzivisa. Zvekare, tine kodzero dzokusarudza mutungamiriri wenyika watinoda pasina kumanikidzwa. Ukatyora kodzero unosungwa nesu mapurisa. Tatenda vabereki. Mururu meterwa nekuuchira zvinonzwikwa munharaunda yose. vaMoyo: maita basa vaMoshiwa nedzidziso yakadai. Chokwadi kudzidza hakuperi. Tava kuziva kodzero dzedu,
tinotenda zvikuru. Musaneta kuramba muchitidzidzisa. Vanhu vese vaiva vakaungana pagweshe vanoparadzana vachikurukura nezvekodzero dzavanhu. Saka kana muchiita mutambo munenge muchitaura makasiyana, umwe anenge akamirira vakufa, umwe anenge akamirira vamhosviwa, umwe akamirira mai Chigaba, umwe akamirira vamoyo. Saka munenge muchichinjana kutaura asi muchitaura zvakasiyana. Ndiyo inonzi play muchirungu kana kuti mutambo mushona. Ngatipindurei mibvunzo yatapiwa panapa. Vamhosviwa vaiita basa rei? Vamhosviwa tinoziva kuti chi? Mupurisa. Saka kana tichizvinyora kunoku tinoti vamhosviwa vaiva mupurisa. Tobva full stop yedu. Vamhosviwa vaidzidzisa nezvekodzero vari kupi? Tinoziva kuti vaiva kupi? Vanhu vanga vakaungana pagweshe. Saka vamhosviwa vaidzidzisa zvekodzero vari pagweshe. Number 3. Chii chisingafaniri kurawa vanhu? Saka vanhu kana kuti munhu havafanirwe kurawa. Kana munhu arwara anoendeswepi kuchipatara? Number 4. Munhu akarwara anoendeswa kuchipatara. Then number 5. Ndiani aida kuenda kuchikoro chevakuru? Tikaverenga tinoona kuti ndimai Chigaba. Regai ndigotononyoresa zita ndiendeswewo chikoro chavakuru, ndingasarira shure semhapa. Saka mai Chigaba ndivo vaida kuenda kuchikoro chavakuru. Number 6. Chii chinoitika kana munhu achinge atyora kodzero? Munhu akatyora kodzero anoita sei? Munhu akatyora kodzero saka apa ndimai Chigaba. Apa toona kuti munhu akatyora kodzero anosungwa nemapurisa. Saka munhu akatyora kodzero anosungwa nemapurisa. Number 7. Chii chinonzi mhapa? Mhapa tikutaura mhapa chipfeko chechinyakare. Saka mhapa ndidzo nhumbi dzaipfekwa kudhara kana kuti kare kwaipfekwa mhapa neshashiko. Saka mhapa ndiyo yaiiswa kusure, shashiko yoiswa kumberi. Saka mhapa tingangoti chipfeko, asi chipfeko chekare. Zvinorevei kuti kusiya nyemba? Kusiya nyemba mutauro unoreva kufa. Saka kusiya nyemba
kufa. Musiyanyemba kufa. Nderipi izwi riri mundima rinoreva zvakafanana nokuti kuombera? Tikatarisa pano tinoona mhururu, mheterwa nekuuchira zvinonzwikwa munharaunda yose. Saka panapa kuuchira nokuombera zvakafanana. Saka namba 9, nderipi izwi riri mundima? Satichiti izwi riri mundima rinoreva zvakafanana nokuti kuombera. Ndikuuchira. Namba 10, ndiani akatenda vamushiwa? Vamwoyo. Tikaverenga panapa maita basa vamushiwa nedzidziso yakadai. Chokwadi, kudzidza hakuperi. Tava kuziva kodzero dzedu. Tinotenda zvikuru. Musaneta kuramba muchitidzidzisa. Saka vamwoyo ndivo vakatenda vamushiwa. Sando manyorero atinoita aya. Nekudaro tinenge tapedza ndima yatanga tichidzidza kubva kwairi.